akatichengeta. Tinotenda Mwari vanotipa mikana. Ndiro zuva raitwa naShe kuti iwe neni tirarame mariri. Tikudze Mwari musiku wedu nokumupa mbiri. Ndinokwazisai mangwanani ano muzita raIshe wedu Jesu Kristu muponesi wedu. Tisanganiswa panguva yekushumirwa kweshoko renyu. Ndini wenyu Reverend A.D. Madao, Bishop we-AFM in Zimbabwe. Regai ndikota musoso ndinamati tisati tapinda mushoko redu. Ndinokutendai Mwari Baba mangwanani ano nezuva ramatipa nemukana wamatipa kuti tishumire shoko renyu munyasha dzenyu. Ndokutendai navana venyu vakaperera vari mudzimba. Ndokutendai nana baba nana mai navabereki. Ndokutendai nenyika yokwenyu. Ndokutendai nehama dzangu dzose. Kuropafadza kwenyu ngakuve pamusoro pavanhu venyu. Nyasha dzenyu dziburukire pamusoro penyika yokwenyu. Vese vanhu venyu vari munyika yeZimbabwe vasangane ruponeso rwaMwari. Chiedza chaMwari nokuvheneka kwevhangeri kuvhenekere vose vakarasika. Mweya Mutsvene batai nyika yokwenyu. Nyasha dzenyu ngadziburukire kuda kweshoko renyu. Pacharishumira ikozvo nekose kwarinoshumirwa, ngariite basa raro ramunoritumira rekuponeswa kwevanhu venyu. Basa romuchinjikwa rienderere mberi. Ropafadzai mukomborere mubate nokurapa nokuporesa nokuponesa umwe nomumwe uchanzwa shoko iri muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tichipfuurira pamberi tichaverenga shoko raMwari kuna Luka chapter number 17 toverenga verse 29 na up to verse 32. Luke chapter 17 verses 29 kusvika verse 32. Asi pazuva rakabuda Roti muSodhomu, moto nesarufa zvakanaya zvichibva kudenga zvikavaparadza vose. Ndizvozvo zvichaita pazuva rokuoneswa kwomwanakomana womunhu. Pazuva iroro anenge ari pamusoro pemba aine zvinhu zvake mumba, ngaarege kuburukira kunozvitora. Ndizvo zvimwe chetezvo naari kumunda ngaagare arege kudzokera. Yeukai mudzimai waRoti. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano uiva mashoko ataverenga pekupedzisira. Unoti rangarirai mudzimai waRoti, rangarirai mukadzi waRoti. Jesu achitaura mashoko aya unonotaura nyaya imwe chete yakaramba chimbodzokoroka yokudzoka kwake kwechipiri kunyika nemagumo enyika. Regai ndibve ndataura kuti iyeyu Jesu akambouya kekutanga paakaberekwa ari mwana, paya panonzi akanga aripo pakutanga, ari shoko raive riri kuna Mwari, ari Mwari. Shoko rikazove nyama akafamba pakati pavanhu. Kubwinya kwake kukaonekwa sekubwinya kweuyo wakaberekwa ari oga waBaba. Wakaenda kudenga. Ukaverenga Acts chapter number 1 verse 11. Jesu atorwa achifamba navadzidzi vake, unonzi wakatorwa negore. Vadzidzi vake vakamira vakatarira. Mutumwa akaburuka akati, iye Jesu wamuri kuona achienda nomuendero iwoyu uchadzoka somuendero waita. Jesu Kristu uri kudzoka. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, Jesu Kristu uri kuuya. Pari kudzoka ndipo pane nechekuita nekupara kwenyika. Ndo pane nechekuita nekutorwa kwavatsvene, nekubvutwa kwavatsvene, nekutongwa kwenyika. Handipo pane nyaya yangu mangwanani ano sina kuyeuchidzei kuti Jesu watiri kuparidza is coming back again. Unoti iye zvichava sepamazuva ano apo pavaidya, apo pavainwa, vachirura, vachirodza, madzibaba achichaja, vachidya mari dzavakwasha, kusvikira Noa apinda mungarava, mvura zhinji ikanaya, vakaparara vose. Jesu unoti iye sezuva iroro rakafanana nezuva rakabuda Loti muSodhomu. Moto ukaburuka, moto ukabva kudenga ukavaparadza vose. Pavhesi 32
ndopanzi. Rangarirai mukadzi waLoti, rangarirai mudzimai waLoti, rangarirai mukadzi waLoti. Ndopane nyaya yangu pavhesi ya31 zvanzi uyo unenge ari pamusoro pemba ngaake kudzika kunotora zviri mumba. Uyo ari kugomo ngaarambe ari kugomo, paari papo ngaarambe ari papo. Zvichida paanofunga kudzika ndo pachaparara upenyu hwake. Vana baba nana mai, nyaya yekuparidza panapa toda kubvunza mubvunzo unoti chii chiri kurehwa pamusoro pomudzimai waLoti? Inyaya ipi ine chekuita nomudzimai waLoti? Zvii zvakaitika? Jesu ari kutaura nyaya yake yokudzoka kwake nokuparara kwenyika. Wopedzesera akanda nyaya inoti rangarirai mukadzi waLoti. Kune vamwe varume vane madzimai ane mukurumbira kudarika ivo varume vavo. Vanhu vanotaura zvakanyanya pamusoro pemadzimai avo kudarika kutaura kunoitwa varume vavo. Rega ndibvunze mubvunzo kwamuri amai, kuti munotaurwa nenyaya dzipi mumavaini mamunogara? Munotaurwa nenyaya dzipi muchechi mamunopinda? Munotaurwa nenyaya dzipi, munozikanwa nedzipi kubasa kwamunoshanda? Kuchechi kwenyu ndedzipi nyaya dzamunozikanwa nadzo? Kwamakaroorwa uko kubasa kuklabu yenyu munozikanwa nedzipi? Panapa panzi rangarirai mukadzi waLoti. Panorataurwa nezvako kuti rangarirai mukadzi waGeorge, rangarirai mukadzi waJohn, rangarirai mukadzi waPeter, rangarirai mukadzi waTindo. Dzedzipi nyaya dzamunorangarirwa nadzo? Tisati tapfuurira pamberi, tisati taenda kure nenyaya yomukadzi waLoti, hatigone kutaura zvomukadzi waLoti tisina kutaura pamusoro pemurume wake unonzi Loti. Hatigone kutaura nezvomukadzi waLoti tisina kuenda pastori yeSodoma neGomora. Regai tidzoke kumashure kuna Genesis chapter number 13. Ndo pane tiri kunzwa nyaya yevanhu vane chekuita naLoti nenzvimbo yeSodoma. Genesis chapter number 13 verse 11 kusvikira pa13. Saka Loti akazvisarudzira bani rose romuna Jorodhani, akabva atambira kumabvazuva. Ndipo kuparadzana kwavakaita. Abhurahamu akagara munyika yeKenani, Loti akandogarawo pakati pamaguta aive mubani riya. Akadzika matende ake pedyo neSodoma. Vanhu veSodoma vakanga vakaipa mwoyo, vaitadzira tenzi kwazvo. Toenda pana chapter 18 ya Genesis, tibobata nyaya yaLoti neSodoma neGomora inozosvikisvitsa pamutauro zvemudzimai waLoti. Genesis chapter 18 verses 20 kusvika paverse number 21. Genesis chapter 18. Tenzi akati, mhosva dzeSodoma neGomora dzasvika munzeve dzangu, dzanyanya kuwanda, uye chitadzo chavo chaipisisa kwazvo. Naizvozvo ndiri kudzikako kundoona kana kuchema kuri kusvika munzeve dzangu kuri kukonzerwa nezvechokwadi nezvito zvavo, kana zvisizvo ndigozviziva. Pano taona nyaya yaMwari waAbhurahamu. Anopafadza Abhurahamu. Abhurahamu wakomborerwa, Loti wakomborerwawo nerudo rwaAbhurahamu. Zvipfuwo zvavo zvawanda. Bhaibheri rinoti vashandi vavo vakatana kupesana pamusoro pamafuro. Abhurahamu unoti kuna Loti, iwe Loti uri hama yangu, hatifani kuvengana, hatifani kurwa. Iwe sarudza kwamunoda kuenda, ini ndoda sarudza saidi rangu. Bhaibheri rinoti Loti wakaona mafuro epanyika yeJorodhani, akanakira zvipfuwo zvake, akaona nzvimbo dzine mvura, ndobva asarudza divi iroro. Asi Bhaibheri rinoti ndobva adzika matende ake pedyo neSodoma. Now verse inotevera ya13 yabva yati varume veSodoma vakanga vakashata kwazvo, varume veSodoma vakanga vakaipa kwazvo, vaitadzira tenzi. Tazoverenga pachapter 18
from verse 20 to 22. Mwari achitaura Abrahamu unoti ndiri kunzwa kudaidzira kwezvitadzo zvevanhu veSodoma neGomora. Ndiri kunzwa munzeve dzangu kudaidzira kwechivi chavanhu veSodoma neGomora. Chivi chavo chaita mheremhere munzeve dzangu. Chivi chavo chaita ruzha munzeve dzangu. Ndoda kumodzika ndinosvika ndinoona kuti zvandiri kunzwa izvi ichokwadi here. Ndinoona kuti zvandiri kunzwa izvi ndizvo here. Vana baba nana mai, chandiri kudzidza panyaya iyi ndechekuti chivi chinochema munzeve dzaMwari. Chivi chinoitwa nomunhu chine nzira chinosvika nacho chichiita mheremhere munzeve dzaMwari. Chinoenda chivi chichinotaura pamberi paMwari. Chinoenda chivi chinodaidzira munzeve dzaMwari. Chivi cheSodoma, rega nditaure ndichiti kunyange chivi chaitwa nomunhu icho chiya chivi chako chaunozikanwa nacho, chiya chivi chako chaunofarira, chiya chivi chako chawakapa zita rokuti ndiyo weakness yangu, ndiko kusasimba kwangu. Chinoita mheremhere munzeve dzaJehovha. Zvivi zvamaguta zvinoita mheremhere munzeve dzaJehovha. Maguta namaguta, maguta akasiyana anozikanwa nezvivi zvirimo. Kana iri Harare inozikanwa nezvivi zveHarare. Bhuluwayo ine zvivi zvine chekuita nayo Bulawayo. Gwero ine chivi chayo, Kwekwe ine chivi chayo. Zvinopana patitoro pamusoro pemaguta reSodoma neGomora zvaita zvivi zviri kuchema munzeve dzaJehovha. Cape Town ine chivi chayo, Pretoria ine chivi chayo, Joburg, Lusaka, Maputo ine zvivi zvayo zvinoti kana zvaitwa nevarume vemo navakadzi vemo navanasikana navanakomana zvinosimuka zvonochema zvoita mheremhere munzeve dzaJehovha. Zvinopano pataverenga zvanzi naJehovha, ndanzwa mheremhere yechivi cheSodoma neGomora. Ndanzwa mheremhere munzeve dzangu. Zvino ndakuendako toda kunozvionera. Pane dzimwe mhuri yakanditaure family sin or generational sin. Pane chivi chemhuri chinoitwa mukati memhuri. Chivi ichocho chinoenda chonochema pamberi paMwari, chonoita mheremhere munzeve dzaJehovha. Mageneration sin, zvivi zvemadziteteguru, zvivi zvaanatete zvodzokorwa nevana vevanasikana nevana vanasikana vehanzvadzi, zvivi zvaanambuya, zvivi zvanasekuru. Chivi ichocho chonochema munzeve dzaJehovha. Ukaverenga kuna 1 Timothy chapter number 5 toda kuti iverenge nyaya yandikutaura iyi yekuti chivi chinochema munzeve dzaMwari. Chivi chinoenda kuna Mwari. 1 Timothy chapter number 5 verse 24. Zvitadzo zvavamwe vanhu zvinooneka pachena, zvinofanotaura kuti munhu uyu unotongwa achinzii, asi zvitadzo zvavamwe zvinozobuda pachena gare gare. Yechirungu unoti zvitadzo zvavanhu zvinoenda pamberi pavo, zvavamwe zvotevera kumashure. Saka chivi chinofanoenda chonokumirira pamberi paMwari, chinofanoenda chonoita mheremhere pamberi paMwari, chinofanoenda chonochema chichiita mheremhere pamberi paMwari. Uye chivi chako chinotakura zita rako. Chivi chako chine saizi newe. Chivi chako chakafitana newe. Toda kuti tirerenge kuna Numeri chapter number 32 pavhesi ya 23. Nyaya ndikutaura yechivi chako kuti chinoenda newe, chine shepi yako, hachingochinjiwa chivi chemumwe munhu. Chako ndechako. Numeri chapter 32 pavhesi ya 23. Asi mukasaita saizvozvo matotadzira Mwari. Saka zivai izvo kuti chivi chenyu chichakuwanai. Chivi chako kana wachiita chinokuwana. Saka nyaya yemukadzi waLoti iridzona kumurume wake Loti neguta reSodoma neGomora rinonzi vakanga vachitadzira Mwari kwazvo, vakanga vakaipa pamberi paMwari kwazvo. Ivava vanhu veSodoma neGomora vaita zvinonyangadza pamberi paMwari kusvika Mwari ati regai ndiende
ndinozvionera ndega. Nabhaibheri rinoti Mwari achitaura mashoko aya unotaura na Abrahamu. Zvino Abrahamu ainamata Mwari. Abrahamu aiziva kuti mubayiro wechivi rufu. Abrahamu aiziva kuti chivi chega nechega chichaitwa chinosangana nejudgment. Chivi chaitwa chichawana munhu. Chivi chaitwa munhu uchabatwa nokuda kwacho. Munhu uchatongwa pamusoro pacho. Nekuti kuna Ezekiel zvinonzi mweya umwe noumwe unotadza uchaparara. Mweya noumwe unotadza uchafa. Zvinokaverenga verse 22 kusvika pa32 pana Genesis pataverenga ipapo pachapter 18, Abrahamu azvinzwa kuti Mwari wasimuka, Mwari unotuma vatumwa kuenda kuSodoma neGomora. Abrahamu arangarira kuti kune hama yake inonzi Loti yakagara ikoko, kune hama yake iri panzvimbo iyoyo. Abrahamu unobva ati nhai baba kuna Mwari, mukasvika kune vanhu 100 chete munoponda here nokuparadza guta? Zvana Mwari kwete, ndikasvika 100 ndinoregedza. Ndobva vafamba zvikanzi kuna Mwari naAbhurahamu, Mwari mukasvika vanhu 50 munoparadza here guta reSodoma neGomora? Zvikanzi kwete, handiparadzi kuda kuvanhu 50. Zvikanzi ko mukasvika kuine 20 kusvika ati kana paine 10 ko kana paine 5. Chiri kuedzwa naAbhurahamu ndechekuti unoda kureverera Loti hama yake kuti irege kuparara. Unoda kureverera Loti hama yake irege kuurayiwa. Abraham tinomuona panapa ari mumiriri waJesu. Tinoona Abrahamu ari kurepresenta Jesu, nekuti kana watadzira Mwari kunofanira kuva nomurevereri pakati pako naMwari anokureverera pamberi paMwari. Pari kushoko raMwari roti tino murevereri umwe chete unotireverera pamberi paMwari. Tino murevereri umwe chete, Jesu Kristu murume akamira ari mutsvene, akaedzwa nokuedzwa kwose asi haana kutadzira Mwari. Tine murevereri umwe chete. Kana watadzira Mwari kunotsvakwa murevereri anokureverera pamberi paMwari, anomira seloya, anomira samediator, anomira saintercessor, achikureverera kuna Mwari, achikukumbirira ngoni, achikukumbirira nyasha. Zvino Sodoma yakashaya vanhu vakamira ipapo asi ngavongwe Mwari nekuda kwaAbhurahamu akaita play role yemurevereri pamberi paMwari naLoti, vana baba nanamai. Paya panosimuka chivi chako chichienda kuna Mwari unofarwa kusvika, kana chasvika panofarwa nomurevereri. Chivi chako chinosimudzwa nemurume unonzi mupomeri wehama. Unoziva Bhaibheri parokusaka nemupomeri wehama haakupomeri zvausina kuita, haakupomeri zvausina kubata, unokupomera zvivi zvaunenge waita, zviya zvaunoziva. Kana azvisimudza zvaita mheremhere padare raMwari, zvaita mheremhere pamberi paMwari, kunodiwa murevereri. Unaye here iwe murevereri Jesu? Wakamugamuchira here murevereri Jesu? Unoti kana wotongwa, kana wopiwa mhosva, unoti baba, izvi zviri zvakaitwa nemwana wenyu ndakamuregerera kare, ndakamuripira kare, ndakazviripa kare. Ropa rangu rakadeuka nekuda kwake, ndakabayiwa nokuda kwake, ndakakuvadzwa nokuda kwake. Saka judgment ngaichirega kuenda kwaari nekuti yakauya kwandiri. Unaye here iwe murevereri? Varume navakadzi veSodoma vakamushaya murevereri. Vakomana nevasikana veSodoma vakamushaya murevereri. Sodoma neGomora haina kuwana murevereri. Ndiri kuparidza kwamuri nhasi, Jesu murevereri wavana vavanhu, Jesu murevereri wedzimhuri. Kune mhosva dzerudzi, kune mhosva dzedzinza, kune mhosva dzemadzibaba dzinoboda Jesu anova ndiye murevereri. Abrahamu unoreverera Loti, Abrahamu unokumbirira Loti. Kana Mwari mukawana vashoma here vanenge vasina chitema, munoparadza here guta? Abraham is interceding for his cousin, mwana mukoma wake Lot, muzukuru wake Lot. Unotsvaka muupenyu hwako anomira pamukaha pakati pako naMwari wako, anomira pamukaha pakati pako nomutongi
iyi unoza Bible zvaka Hebrews chapter 9 verse 27 zvaka munhu wese vakatemerwa kufa kamwe tevere kutongwa vana baba nana mai vakachenjera asati anotongwa unotsvaka murevereri vakachenjera asati anotongwa unotsvaka loya rinomumirira. Jesu unonzi ndiye murevereri wedu, he is our advocate. Vanhu veSodoma neGomora ava nechekuita naLoti nomukadzi wake havana kuwana akavareverera, asi Loti vakawana nyasha. Loti nomukadzi wake vakawana nyasha, Loti nemhuri yake vakawana nyasha nekuti Abrahamu vakavareverera. Bhaibheri rinoti iro Mwari ndobva atuma vatumwa kuti vaende muguta reSodoma. Pana Genesis chapter 19 two angels vakaenda muSodoma neGomora. Vasvika ipapo vakaenda mumba maLoti. Zvino Bhaibheri rinoti pakati pasviba varume veSodoma vose vakauya vakawanda nevakomana. Zvanzi iwe Loti, taona vanhu vapinda mumba mako varegedze vauye kuno tivate navo. Chivi cheSodoma neGomora chaive chivi chevarume vairara navarume, chaive chivi cheungoshani. Regai nditaura ana baba nana mai kuti Mwari unovenga chingoshani semavengero anoita umbavha. Mwari unovenga chingoshani semavengero anoita uroyi. Mwari unovenga chingoshani semavengero anoita kuuraya nokuponda. Mwari unovenga chingoshani semavengero anoita uroyi. Mwari unoda vanhu vake chasingadi mabasa avo akaipa. Vanhu vose vanodiwa naMwari asarambwa naMwari mabasa avo. Varume veSodoma vanoti tipe varume ava taona mumba mako. Iwe Loti tipe varume ava. Zvino noti ndine vanasikana vaviri vasina kuziva varume. Kana mana zvamuda kuita torai vanasikana zvikanzi tinei navanasikana. Izvi toda varume ivavo. Chivi chekuti murume unochiva umwe murume, chivi chekuti ati mukadzi unochiva umwe mukadzi, ndicho chivi chakaunza hasha munyika yeSodoma neGomora. Taitaura nyaya iyi nekuti tanzi tinangarire mukadzi waLoti, hatingatauri nezvemukadzi waLoti tikasabata Sodoma neGomora. Hatingatauri nyaya yemukadzi waLoti tikasiya Loti wacho. Chivi cheSodoma neGomora chakagumbura Mwari. Zvino Bhaibheri rinoti varume ava vatumwa vavati kuna Loti vasiye vanhu ava ndovarova neupofu vakapofumara. Zvanzi budai muguta rinoiri nekuti nyika ino ichaparadzwa. Chibudai nokurumidza, tatumwa kuzoparadza nyika iyi. Une hama dzako here dziri muno, vakwasha vako here hama dzako dziri muno dzibude. Loti akataura nevakwasha vake vakaramba, akataura nehama dzake dzaivepo shama dzake dzikaramba. Ndobva Bhaibheri rati vatumwa ndovabata Loti nomukadzi wake navanasikana vake vaviri vakavabuditsa muguta. Zvikanzi Loti zvatawana nyasha zvamatinzwira tsitsi kuti tisaparara neguta, tadii kuti muti tiende paguta rinotevera iro. Vana baba nana mai, nyaya yekubuda munyika yechivi inouya nokuda kwenyasha. Bhaibheri rinoti iro murayiro wakauya naMozisi, asi nyasha dzakauya naJesu. Nyasha dzaJehovha ngadzikuwane, ubude mukubatwa nechivi, ubude murima, ubude mumaketani aSatani, ubude mumitoro yezvivi, ubude mukuremerwa nezvinokunetsa. Zvinoda nyasha. Zvandawana nyasha, zvandawana nyasha, zvandawana nyasha. Ndaburitswa nenyasha muSodoma neGomora. Kunyange nyika paichatongwa, vakatira nyasha, vakadzitenda nyasha idzi, vakadzibvuma nyasha idzi, havatongwi sezvakaita Loti nemhuri yake. Loti unobuda nemhuri yake nokuda kwenyasha. Iwe neni chabuda mujudgment nokuda kwenyasha. Hatiparari nenyika nokuda kwenyasha. Hatiende gehena nokuda kwenyasha. Nyasha dzaJesu Kristu ngadzigamuchirwe newe, ngadziuye kwauri udzibate dzigare muupenyu hwake. Paverse 12 to 17 yaGenesis 19 Loti unopiwa murayiro, tiza noupenyu hwako nemhuri yako, usamira usacheuka. Tiza nemhuri yako, usamira usacheuka. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, ini makabudiswa munyika nevhangeri, ini makatenda kuna Jesu, ini makatendeukira kuna Mwari. Zvonge shoko raMwari, tiza noupenyu hwako, usamira munzira uye usacheuka. Vana baba nana mai, kune kwatakabudiswa, tiza noupenyu hwako. muSodoma rawakabuda, buda noupenyu hwako. muGomora rawakabuda, tiza noupenyu hwako. Tiza chakaipa, tiza shamwari dzakaipa, tiza mabasa akaipa, tiza unyengeri, tiza utsotsi, tiza zvose zvine chekuita naDhiablo, Satani nenyika ino. maKristu mazhinji nhasi haadi kutiza. Oda kuswedera pedyo nechivi, uswedera pedyo nezvakaipa, kutamba neshamwari dzakaipa, kutamba mitambiro yakaipa, mipfekero yakaipa, mafashoni akaipa, music yakaipa, zvinhu zvakaipa. Tarisaone Loti unonzi wakanovakira tende rake
pedyo neSodoma. Makristu mazhinji akakuswedera pedyo netsvina, pedyo nezvivi akasikutiza, asi ndoti nomukadzi wake navana vake vakanzi tizai noupenyu hwenyu, tizai noupenyu hwenyu, musamira, musacheuka. Pandikutaura kudai kune munhu aiverenga bhaibheri mazuva ose asi mazuva ano amira, waienda kuchechi mazuva ose mazuva ano wamira, waitsanya muvazhinji mazuva ano wamira, waishandira Mwari wamira. Zvanzi neshoko tiza neupenyu hwako, usamira, usacheuka. Zvino bhaibheri rinoti vari pakati pokutiza mukadzi waLoti akacheuka. Ndo pane nyaya yanzi rangarira mukadzi waLoti. Mukadzi waLoti akacheuka, paakacheuka akashanduka akava munyu, chichuru chomunyu. Handizivi chakaita kuti acheuke. Pamwe mukadzi waLoti akarangarira shamwari dzake, pamwe mukadzi waLoti akarangarira pleasure yemuSodoma neGomora, pamwe mukadzi waLoti akarangarira hembe dzake dzakaipfeka madzimai anoda hembe ka, pamwe akafunga imba yake, pamwe akafunga property yake. Madzimai nemidziyo hazvisiyani. Regai nditaure ndichiti zvinhu zviri material zvenyika ino zvinopfuura ngazvirege kubvisa pamberi paMwari. Pfuma tinoida, material blessings tinoida, shamwari tinodzida, pfuma tinoida, asi pfuma ngairege kukutadzisa kunamata Mwari. Usacheuka nekuda kwepfuma, usacheuka nekuda kwezvinhu zvenyika ino, zvomufaro wenyika ino. Vazhinji vakadzokera kumashure nekuda kwomufaro weshiri, vazhinji vakadzokera kumashure nekuda kwezvinhu zvenyika zvavaifamba mazviri nokurara mamazviri. Ramba uchitiza, ramba uchienda mberi, urege kucheuka. Ramba wakatarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwako. Kuda kutenda Mwari kuti musungano idzva tine murevereri Jesu Kristu. Ramba wakatarira kwaari, muvambi nomukwanisi wokutenda kwako. Ramba wakatarira pana Jesu, kunyange nyika ikanakidza, kunyange zvawaita kare zvainakidza. Ramba wakatarira kuna Jesu. Rangarira mukadzi waLoti wakashanduka akava chiru chomunyu. Rega kushanduka uchiva chiru chomunyu. Rega kuva chinhu chakastagnant pakunamata kwako. Rega kuva chinhu chakaomeswa mwoyo pakunamata kwako. Pfuurira pamberi uchikura pamweya, pfuurira pamberi uchiverenga shoko, pfuurira pamberi uchienda kuchechi kwaunopinda, pfuurira pamberi uchiteerera vatungamiri vako, pfuurira pamberi uchiita zvakanaka. Urege kwaso mukadzi waLoti akacheuka akava chiru chomunyu. Uda kunamatira ivo wakuda kucheuka, pamwe wakatukwa kuchechi, pamwe wakaodzwa mwoyo, pamwe une matambudziko, pamwe unoremerwa, pamwe urwere, pamwe inhamo. Rega kucheuka, ramba uchitiza, woenda pamberi. Jesu ava pedyo nokudzoka, nyika ina pedyo nokuparara. Tarisa pana Jesu. Rega kucheuka mdikani, rega kuneta pakutenda kwako, rega kuneta pakunamata, rega kuneta pakuita zvakanaka. Nyika yapedyo nokuparara, Jesu apedyo nokudzoka. Rangarira mukadzi waLoti wakacheuka akava chiru chomunyu. Iwe usacheuka, usacheuka, usacheuka. Kunyange shamwari dzikadaidza usacheuka, zvikanzi uri kuruza mufaro wenyika, usacheuka. Ramba wakatarira kuna Jesu. Mwari ngaukomborere, Mwari ngaakubate, Mwari ngakusimbisa kuitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Ndikunamatire Baba, ndinonamata ndinoda kwavana venyu vari kunamatai kumakereke akasiyana siyana, vakakuzivai kuti muri Ishe wavo, muri muponesi wavo naMwari wavo. Vapei nyasha, vapei mweya wokuramba vachipfuurira pamberi, vasamira, varamba vakatarira pana Jesu, vasacheukira kunyika, vasacheutswa neshamwari dzavo, vasacheuka nekuda kwei chiri munyika ino. Ndinovarevera, ndovanamatira, ndinovakomborera. Komborerai nyika yedu, komborerai utungamiri hwayo, komborerai makereke enyu, komborerai vashumiri vevhangeri navanamati vose muzita raJesu Kristu. Amen.